Because I'm real to the thing. I'm not new to this thing. This is here. Not this man. So who are the bomb that first them? Drop them. But drop artist, Baba. Where's the mongo? Yeah, man. Big up spirit producer. This is that me over and then. Come on, don't let me so. Come on, I'm going so strong. Aiwa, kuna kama mango zoti. Iyo pachawo so hawo. Obangakana sana uchapo. Isitara zoti aiwa hapo. Ada bako futhi weze baba. Uzigoreleseka iwasheni, washowashi. Yeah. Ndilo mlonyeni. Hato bokara baspeaker wani. Bakayakala maketeni mabisi. Azere, bakadawuni misa. Bana ngozoka choti tsikidzi. Ikozona kuti tsitsidzi. Zakazo tsitsirira idzi. Baza ibandiko ili boys. Kwakavura ta problems. Vakutotora nange sisi tisima balance. Tisima tamachi ana boss. Ana joa. Yema so karamwe buranze. Shapeti munzewe kuno vano support yangu. Ngwena haidyiwe ndirikunda vasuka pe vakakunda. Spirit. Nditsitsidzi. Zakazo tsitsidzi mwana manje. Aziya, kamutikinyira baba, but isu tsakangosependa pamanguva. Maziya pezangu. Bwera dzisuta se? Azisipiri penja, but bwere dzinokunyanezva dzaita. Basi chese chapinda muzina mangu. Aiwa amaya. Baba, pano mamisano. Kwete zvimini. Oyo. Azisuni. Mana pando mamisano zvishwadi. Kwete zvokufukidzira gusi. Basi matsanga pepe netochita yesiko kababa. Agora, não sei nada, jogo. Eu vou dizer. Agora, eu vou te pedir que eu